Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Zuva ichangamira. Unobviwa kutsvene. Changamira kutaura nemi. Tichamuka. Hanzi hamuna kufara here? Tafara tasvika pano. Saka taurai muchidavirawo. Ah. Hanzi hamusi kufara inge wakutaura shona wani. Chikari changu ah, kana hazvikoni. Tingatoti haa kuva haa kuenda pa haa. Hapana chakaipa. Pamwe amiro panze ipapa. Eh. Maoko enyu Eh, unobviwa. Aiwa kunobva kutsvene. Ari sei matare. Zvakaoma hazvitaurwi. Hazvitaurwi ka. Ndezvepasi pano. Zvakaoma munyika mune nhamo. Hayi chokwadi. Chokwadi. Ndakambosara ndichibatsira vaya vekufirwa nevana. Ehe ehe. Ndova ndanga ndinawo. Eh. Aka vakazoenda nezuro mangwana. Ndanzwa kudaro. Aiwa. Takaenda tapedzerana mushe mushe. Eh. Hombarume yakazoti chiko ndakasiya kaichi. Yakazotota. Eh. Eh. Ndopayakazoti haa imwe yacho ndakazotora kuchipinge uku. Ah ah. Ndakazomubvunza ndauya kakuti koshamwari. Eh. Wazosara ukatusira imwe mushonga wazoiwanepi futi. Eh. Pai aiwa sekuru. Eh. Ndazorangarira kuti ndine imwe yandakatora kuchipinge uku. Ah. Haa mai ndatovabvumira handi mazvinzwawo ndichitaura ini. Eh. Mazvinzwa akandichitaura pai. Eh. Ah zvichanakidza. Indaingoona pakumhanyira kuti tibatsire. Aiwa. Sekuru tibatsire. Sekuru ubatsirwe chii? Aiwa ini handikwanisika kuti ungosvika ndokukubatsira chii. Eh, chii chakuti sekuru tibatsire? Chii. Eh. Toda kutanga kuzokubatsira nenhamo yaunoziva. Eh, ndizvozvo. Eh, eh, ndizvozvo. Aiwa. Handiti. Aiwa. Ndakazopusa zvake. Handiti ka. Aiwa, tinotenda kana zvakafamba. Aimboda kutanga aiona kuti pamwe pane anomutya. Eh, eh. Haana kuzviziva kuti taneta nazvo. Ah, kudari. Hatityi. Ah. Vamwe vari kutopoterwa nevaroyi vane vachi. Ah. Iwe kuzoti unonotora zvako. Eh. Ah, akanga atotanga pamwana paya paya. Oho. Ndopandakatanga kuzviona. Oye, pamwana waka paakapoterwa paya. Ndopandakatanga kuzviona kuti ah ah. Eh. Iwe uda kutohihitsira vanhu Va- pano. eh, eh. Unotanga kuti tirapei pachitende. Eh, eh. Tirapei. Tokurapa chiko iwe ucho tisina kukutaurira iwe. Eh, ndakaona pakapoterwa mwana anzi ah ndozvaanongoita izvozvi. Ah. Aiwa. Ndopawaida kutotanga paya kuda kuhyisa vanhu ipo paya paya. Eh. Ndakanga ndazviona ndazviteya paya. Saka paakazoita zviita. Eh. Ndopandakazoti awabvira kare kare. Chirega manje ndichikuudza mashoko nekutuka. Kuudza manje kuti iwewe. Sandivharidzire iwe. Ndingauye kuzotongwa nekuvharidzirwa naiye pano ndipa mutemo. Dai azvigona. Achibvepi nawo. Azvigona. Anitonga mumba kwangu. Pano notuka akaona nhamo. Eh. Mubvisa nemiro pane vanhu. Eh. Vakomana, vanhu vanobika masesa aya. Eh. Rikasauya rakakoresa. Eh. Rinouya riri mvura. Rikasauya rakaora. Ai baba. Eh, mitupo ndiwanani. Mutupo wamutembo mazvimbakupa. Mutori tembo mazvimbakupa pamuri baba. Kwete kuti muri madhoi. Madhuwe. Madhuwe. Takati pamwe ndimo wangu vekumusha kwenyu. Aiwa madhuwe. Ukama hwakamira sei? Baba. Makadai. Uyu mwana wangu, mwana we murume wangu wechitu, mwana wake. Murume wechipiri. Mwana wechipiri. Murume Murume wechipiri. wechipiri. Eh. Uyu murume wokutanga ndiye ane mwana uyu wangu. Vaera Tembo, kunyatsotaura muchiti murume wekutanga, Eh, wechipiri. murume wechipiri. Eh. Kutaura chokwadi Ko wechitatu. Hapana kuzopinda wechitatu. wechitatu asara. Wechitatu? Eh, ah, ndizvo kutaura. Asara. O asara wechitatu. Eh. Muri kuverenga varume here kana muri kuverenga vana? Ndikurenga ndakapinda dzimba nhatu. Yekutanga ndopane uyu. Yechipiri. Yechipiri uyu amai vake takasiyana amai murume mumwe chete. Amai veuyu ndo anga ari mukadzi mukuru. Ini ndandiri mukadzi mudiki. Alright. Mwana. Mwana. Saka varume ava vatatu. Eh. Wechipiri ndiye wechitatu ndiye asara. Wechitatu ndiye asara. Ndiye gotwe asara wechitatu. Dai watafara nekuzivana. Nokuzivana kukuru uku. Koda kucherwa maoko chaiko. Eh. Ndimwe titsvage pekugara kuti togara pakanaka. Saka dzimba dzacho dzinongosungunikwa zimwe tida kutsvaga. Zvino makambopindawo here mukati menzvimbo dzakadai? Hanzi makamboenda here kunobatsirwa kuchiungange kuchivanhu kana kumasowe? Haa, kuchivanhu ndakamboenda kunobatsirwa. Muchienda kunobatsirwa kuchivanhu makanzwawo here kuti pamuri pane chivanhu? Eh, ndakazvinzwa. Mukadii kugadzirisa chikaranga chigere pamuri ichi? Ndosaka tauya kuno. Kuzotanga kugadzirirwa chikaranga machembera chamakanzwa muine mazera anenge evana venyaya. Takambochigadzirisa zvino zvakakona. Zvikagumira poi? Ana madhoi. Imi mbuya chikaranga chenyu hachina kutanga nhasi chakatanga makare. Zvachatanga makare chero chakagadziriswa zvikakona asi chaifanira kuramba chichigadziriswa kuti zvinake. Kuitira nemhuri dzenyu dzamunenge muchibereka mangwana dzigone kutungamirwa nechikaranga chigere pamwe. Asi ranhasi mukatadza kuramba muchichigadzirisa, naivo vagere mumafudzi menyu vanotsamwa. Kana vachinge vatsamwa vanoita sekunge vakubatsirana nevari kukushirikitirai. Mhaka vanenge vachiti aiwa ndakaraswa kana kuti handina kutambirika. Mobva machiona nhamo dziya nematambudziko dzichiita sedziri kuwandira pamunhu mumwe chete. Asi zvinenge zvakubva nemupatso wakasiyana. Zvadaro muchembere we mukati medzinza rekwenyu chaiko mune dare ririmo rakasoitwa nevakuru makare kare mukati memusha wekwenyu. Hongu chikaranga chenyu chaigadziriswa mukati memusha makare nekuti changa chagara chirimo mukati memusha iwoyo. Asi ranhasi hakuna aiita chikaranga icho chaachachiita nhasi uno mukati medzinza rekwenyu iroro. Nekuti vamwe vakuru vemukati memusha wenyu vakapera kufa, mazvinzwa? Asi vachiurayiwa nekuti chikaranga ichi vakazosvika kuzochishereketera, makambozvinzwa? Kuti vakachishereketera chikaranga ichi. Ndipo saka nhasi makaneta zvenyu kuchigadzirisa. Makati chikaranga chakaromberwa ichi. Saka chiregai ndidzokere kumashure. Eh, ichokwadi ndozvavakaita. Chikaranga chakatanga chakanaka. Asi vakazochichinja vakaita chavo chavanoziva. Kusvika aa vana vakanga vakupandukirwa nezvinhu zviya mukati memusha. Vakuru vakasvika mukufa. Vana nyakutozviita vacho havasisiri panyika pano. Vakapera kufa. Asi vafa vakangosiya matambudziko arimo mukati memusha. Randanga ndichiseka zvangu nhasi apa ndichiseka zvangu kuti vaira tembo. Hamusiri imi mega mukati memusha wenyu machinjanisa dzimba kudai. Dai risa yakati nyatsonzwa isisi. Hamuna kuyatsodzwa. Eh. Ndikuzvinzwa ichokwadi. Hamusiri mega machinjanisa dzimba idzi. Ichokwadi. Asi zvaakuenda zve nekumhuri kwenyu. Ichokwadi. Muri kuzvitarisawo here kuti nemhuri dzenyu zviri kungoenda nenzira imwe chete? Handizvo. Apinda abuda, apinda abuda, apinda abuda. Ichokwadi. Vane marudzi nemarudzi nemitupo nemitupo yakasiyana, asi zviri kuuya vachiita kunge vana vedzinza rimwe chete. Maitiro azviri kuita. Ivo vana venyu vane mhepo dzemukati memusha wavo, asi dzizhinji dzinobva mukati medzinza rekwenyu imi, nekuti ndimo mune mutowo iwowo wekuti vana havatenderwi kuti vavake misha vachichembera varimo. Vanofanira kuti nhasi vatama kwanhingi, mangwana vatama kwanhingi, mangwana vatama kwanhingi. Ukatarisa nyaya dzinobudira vana venyu mukati medzimba hadzina nematuro, hadzina nemusoro wese. Kana tikadzigadzika muno mumatare kuti tidzizeye hadzibatsiri, tingatofa nekuseka. Asi inokura mhosva iyoyo kusvika vana ivava vadzoka mukati memaoko enyu. Kana vachinge vadzoka mukati memaoko enyu, munenge muchipiwa munongedzo nevapenyu kuti ivava amai vacho vanozviziva, vanoti vanoita zvichivana ndivo vari kuroya vana kuti vana vadzoke vadzoke mukati medzimba. Maita muchindidaira ndimamara pamunobva nendisiko ngokudzaiwo. Kana vana vacho munodaira apa, kana yavo yabatwa unodaira kuti ichokwadi se kana kwanyepa ubva sekuti muri kunyepa ndiri mupa. Handiti mazvoona. Zvino vakanyarara ka vachazonge vasvika kuti inini mazondisiyawo se Ai. ndobva ndati haa ndatopedza Ndapapedzwa ne nguva yaenda ndichitaura nguva. Amai vachidaira dzavo, imi muchidaira dzenyu, muchidaira dzenyu mese kamwe chete ipapo. Tobva taziva kuti dare riri kuita se riri kufamba zvakanaka. Tinotenda. Zvino muchembere we, imi mune dzudzo ramakatakurana naro kudai nechitukiso. Chituko munonzi muri muroyi, mazvinzwa? Ndiro izwi randiri kutambirana naro pano kuti muri kunzi muri muchenyenyi, muri muroyi. Imimi hama dzenyu nedzimwe ndumurwa dzenyu dzavakabereka chaidzo Ichokwadi. Zviri kukuudzai huro ichokwadi here vasikana? Tambotidaira. Eh, nei. Ah, kana timi muri kuudza mai huro ikaimi, saka musiri kukwanisa kuti makangotsikitsira kudai. Ichokwadi here kuti mai ava vari kuudzwa huro yavo nanani? Vamwe hama dzavo. Hamupo here kuvaudza huro imaiva? Singazoziva kune vamwe vedu. Nhasi ndo pamafambira chokwadi chekuti munzwe kuti vanoroya sei. Ipapa. Saka masunungukai munzwe kuroya kwamai venyu. Muripo. Muripo. Nhasi. Hapana secret pano. Ndosaka maona vakatitsvaga tikati aiwa tinoitira pachena, mubati wehuroyi hwenyu chi pachena. Vamwe varipo. Vamwe varipo. Vana ndimi zvapupu kaimi zvinokwana. Nemwoyo menyu muchiziva zvenyu kuti aiwa zvechokwadi chokwadi muroyi takaunzwa. Munotongodairwa nekuti ndobva zviri ine ndobva tiri kuita pano. Ndokuti zvifambe. Ambuya, imimi makaita chivanhu chenyu, handizvo? Akuita chivanhu hakusi kureva kuti munhu anoroya ba. Munozvinzwa? Mukupomerwa kwenyu kwamunoitwa kunzi imimi munoroya, uroyi hwenyu hausi hwekunotora mishonga yekudai kuti muroye mhuri. Muri kuzvinzwa? Imi chenyu kutemerwa nyora badzi kuti mutosha imi ndimi munoshandiswa manje mbuya. Imi dai manga mune uroyi huya hwekunotora muga makwenzi muchiroya vanhu, ingadai ndakuudzai pano, ingadai ndakutaurirai kuti ambuya muri muroyi. Inina mukanwa mangu ndo zvandoita, makarasika. Hamusi uroyi huye hwekuti makanotora mushonga muchidi, imi makaita zvekutemerwa nyora. Muri kuzvinzwa? Matemerwa nyora dzacho muri kushandiswa futi, mashandiswa munhu anokushandisai ari shuro, imi matungamidzwa mberi kuti mukuwengwe nemunhu wese, asi anokushandisai ka hamusiri mikami, ndewenyu kuzvagwa naye. Makabvomunzwa here? Zvino ko imi maakudaira kuti ichokwadi sei? Takanzwa vachivadaro. Maakuzodaira manje dai ai ichokwadi. Ava mai venyu vanotungamidzwa nemunhu wekuzvarwa naye mumba imwe chete, ropa rimwe chete ava. Ndiye anoroya iyeyoyo. Kana iye achitondida kuti aizondiona ngauye azondiona nekuti ndiri kutonyatsodedzesa ka ndichitaura izvozvozvo ndichipirikira kuzvitaurira ndoga nemuromo wangu kuti ndozvaanoita muroyi uroyi hwake hapana paasingafambi kana kunotora mishonga chai chai kana kufuridzira mhepo mune dzimwe dzimba ndozvaanoita hamheno kwakunofamba ikoko ndozvaanoita izvo aupedza ushandisa mumwe kuti panofambiwa kana kune vanofambwa uko zvinonzi ndeira vanhu mai venyu havana chavakabata vamuvachenese muri kuzvinzwa ava vachenese ava havana chavakabata havana chavanoziva pamusoro pehuroyi chinhu chinonzi huroyi ava vabvise ava ava vari kushandiswa naivo vacho vanotorarawo vachishanda basa ravasingazivi naivava kana kuri kunzi kurima ava ndiye mombe yacho ya inenge ichirima yakatungamira mberi gecha riri kumashure ava vari pamberi vachifamba vachirohwa neshamhu neshava kumusana shava dzacho dzavari kurohwa nadzo nhasi ndo dzaakuvapa kuti vagare vachishungurudzikana kudai so mhaka munhu unorya here sadza uchinongedziwa kunzi uri muroyi uroyi wacho usingauzivi rinodzika haridziki zvino iwe wakatsvaga kokunopotera kwawakatsvaga kokunopotera ina handinei nako indotaura zvandiri kuona papi pano zvavakasvika vachitaura ikoko handizivi ikoko ndezveikupi ndezveikoko asi ndinoringidza zvandiri kuona papi pano ndozvandinokuudzai handitapudze handitutsiri handiedzeri ende ndo zvandiri kutaurirai vasikana kana mazoenda mberi nevachakunzwai mai ava varoyi vakatotemerwa nyura dzekuti vashandiswe ndivo vachimuka zuva rega mabvunzei kuti nyama dzavo hadzimuki dzakaneta ane muri mbuya hadzimuki dzakaneta idzi urwere neurwere hamuhone urwere uripo zvino chero nekwamakaroorwa chaiko chaiko nyaya iri kutaurika kai iri kutaurika napo nyaya yatiri kukurukura pano nekwamabva iri kutaurika iyoyi mumusha wamugere nhasi iri kutaurika iyoyi handizvo ende makabva maitawo raki rakanaka kana munyama wakanaka vekusvikobva matiwo nemhepo iya yakakugara iya ubva masvikotiwo kocho kocho nemusha une zvawo mhepo nemhepo zvinodhonzanaka makabva masvikopindawo mumusha mune zvimakatakura zvamo masiire ivo baba vavo vamuri kugara navo iko zvino mavasiire vasara pabasa vasara pabasa haa zvokwadi pamwe mozouya navo mumbusi ndovaudzawo zvekwavo zviri kutadzisawo kuti mhuri dziende mberi neupenyu mhepo yekwenyu isingadi chakanaka yakabva yanokudhonzerai mumusha une zvavo kuti zvingozongonongedzwa kunzi pamba apa pamba apa munodii kunongedzwa nemanake pamusha penyu Ameno ndosaka tauya kuno tete. Kana vanhu vanodii kuunganidzana vachifara zvino munounganidzana matambudziko moti chero nekumusha kwenyu mukatosvika pamusha unzi vauya vaya vatakabva kuti vanouya vaya vauya tizisai vana vanogara uko nenyaya munhu mupenyu badza akaita zvinhu zvake ega ari kutadza kungozvishandira huro unonetsa here vakomana zvimiriri pachako uchiuya vanhu vako vega unozoda kutungamidza mumwe munhu sei pahuroyi wako hmm? Izvezvi munenge masvika pano masvika ipo panapa handioni kuti rinofamba sei zvokwadi handiti ndaitokuudzai kuti muri muroiva uroi ndaitohubata kaiba zvino imi mbuya chenyu badzi muri kufana kucheneswa nekubviswa nyora dzamakatemerwa kumusana dzekuti mufambe muchinzi pese pese ivava ndivo ivava nehama ivava ava ndivo vanenge vanoruyeva vari kudini kubata iyi ava munhu mukuru ari papo wauri kusiya anoti wapedza ka vakanyarara vachinongedza imi chokwadi ndosaka tauya kuti mutibatsire tichenesewo asi iwe mudzimu wenyu uri kupi kwemi unosiya muchitanangirwa kudai uri kupi ndowatataura uya wakaromberwa here kana kuti uripi mudzimu iwe unosiya munhu achinongedzwa kunzi uri muroyi uri muroyi iye mumwe anga ari yaanozviita wogeza chiso chake manje chake chochena wochidira tsvina kwamuri kuchiso chenyu manje kuti muchifamba muchinzi hero hero naye vasikana mai venyu havaroiva kana mamuine makambozvinzwa ava varegere nezvinya Dai vanga vari muroyi hapana asingandizivi nenyaya dzekupotsa vanhu uroyi. Izvo ndo chinhu chekutanga chandotanga kutotarisa kuti munhu uyu muroyi here kana kuti musaite kunge masuwa zvino nekuti ahoraiti vanoroya. Mufaro. Vamwe hamusi kugutsikana kamuda kuti ndivati ndiwo vari kukuroya ivo. Imimi chiri kuitika kwamuri handida kutaurira kuti dzimwe mhepo dziri kubva mukati memusha wavo nekuti musana wavo wakanga wagadzirwawo kare handizvo kana ndichireva kuti musana wavo ndinenge ndichireva kuti ndiyo jengambereko yakakuberekai yakabvawo yakagadzirwa mukati memusha yani mhepo dzemukati memusha uya ndokuramba dzichingotevera nemumazukuru vazukuru vane mhepowo dzemukati memusha vavo zvobva zvanosangana papi panobuda chakanaka here ipapo hamuna mwana anobata chakanaka mukati memaoko ambuya vese vana venyu chavanoda kubata chese chinoparara kuti vamisewo dzimba chaidzo dzinyatsoti swatu swatu varimo vacho vane misodzi mukati mematama avo havagarike kugara badzi mangwana mhai mangwana mhai mangwana mhai hakuna chakanaka mukati mevana venyu nyange muti haa regai ndipotere kuvaroora ndizvo ndizvo hakuna asina nhamo yekwake zvichidaro vaya vanenge vachitaura vaya kuti ndivo vanenge vari kutiroya zvonzi haidi Kuimi vana vacho handiti muri kungozviona ichokwadi ichocho handiti muri kupanzwa nyaya inobva yagadzirwa yobva yabatana pachinhu chimwe chete nenguva iyoyo chisiri icho chiri kuda mupatsi wechinhu nechinhu chizvimirira nemhosva yacho zvino pakashaya vanozvipatsanura azvokwadi ah, munongoerekana demo raamukosi zvonzi ndimi imimi muri kutiitira zvese izvi izvi hapana chamunenge muchiziva Naipapa mutotendawo vadzimu wekwenyu vanokuchengetai nekukuvhumbamirai. Matare amakabvira kugarwa haasi anhasi, akabvirwa kare. Muchigarwa matare ekunzi saka toita sei nawo? Saka toita sei nawo? Zvino munosvika kupi nhai wedu? Ndosaka tauya kuzopoterawo kuna tete. Munosvikepi muchinongedzwa? Ipapa zvitori nani mapotera kuna Robert ndokuti vanzwe vaikunongedza ivavo. Asi mangwana munhu akutsikana ndin'anga yake ndeyake akanga aibhadhara makwati ndeyake ndokuziva iwe eh. kana kwamabva nako ndokuziva ah. kana iyeyo ndakangonzwa kunzi kune vanhu vari kuuya mm. ndaimboziva ndivanani mm. kana wauya nawo vese ndiri kuziva ndivanani mm. kana kwamabva kwacho ndekupi Zvino munhu agutsikani ba. Dzaiwa ndekwavo kwavakaenda iko kwani. Eh. Ah, vanongotsvagawo kwavo votichidana toendawo nemhuri yacho yese yakabatana tiripo. Vanenge vapikisana nezvandareva nhasi ka. Eh. Vanotsvaga kumwe kwavo kavanonzi kwavo kwavanoenda. Mm. Ava vauya kwavo ka eh. vanotsvaga kwavo. Eh. Iwe woiteerawo ikoko vakabatana sei? Semhuri. Dare reitwa pachena. Ndine muri kupanzwa mbuya. Hama dzenyu dzinenge dzapesana nerandiri kureva. Hatisi kureva kuti zvapera zvakadaro. Vanogona kutosimudza avo matare mm. ekuti tine kwedu kwatinoenda hatina kugutsikana. Ndizvozvo. Robert futi anoendawo futi upi achinondinzwirawo makumba ikoko eh. ouya ozondiudza mm. kuti paya sekuru makanyepa ndakasvika mberi uko hanzi haa vanoroya mbuya vaya eh. mazvinzwa cheneswai upenyu hufambe zvakanaka mhuri dzenyu aita marombe vari kungotenderera ivava nevamwe vari pano vakanyarara ndinoziva zvangu kuti kana vakundikumbira mushonga wangu ipapapa ndichange ndakuzotaura kuti paya pandandichitaura nevamakanyarara eh. hapana mwana anoita chinooneka kwamuri kana kuti mwana wekuti munochengetwa naye munochengetwa sei ivo vana vese vaine nhamo nematambudziko anokuchengetai ndiani hapana anokuriritsirai vese ane dzimba dzavo ivavo hapana anodini anokuchengetai mhaka upenyu hwevana hwenyu hwakasungwa vane dzekwavo mukati medzinza ravo dzinosimukawo dzingadi chakanaka asi dzakanyanya kusimba pano ndedzejinga mberi kumusha kwavatakurwa mudumbu e imi muchivanhu munochiziva munorevererawo kakumidzimu yekwenyu ha veduwe sunungurai mhuri dzangu. Ndoti uku ndiri kupiwa jambwa rekunzi ndiri muroyi. Mhuri dzangu dzose ndodzotoita marombe saka uroyi hwacho huri kupedzera kuva naye. Vanhu vari kuroya vana voda kuhwanda kuseri uku. Kuti zvinhu zvinzi aiwa ndivava vari kuzviita vari kuzviita. Hapana chamunoziva bambuya wee. Nhasi ndakuchenesai. Ndipo saka ndiri kudaidzira kuti kana paine hama isina kugutsikana nezvandareva ngavasimudzire matere vafambe mberi vaende tione kwavanokubatai. Tione kwavanokubatai kuti ndekupi kuti makaiya vangani mukashungurudza vangani. Zvinoverengwa zvese zviya mumatare zviya. Zvichionekwa kunzi munhu akatambudza vanhu vakati. Zvinoonekwa izvo zviya ende muchizvidaira. Nyangwe dai ndandirini ndakuitaurira izvozvo. Izvo dai muri pakati pekundidaira aiwa ichokwadi sekuru. Izvezvo. Chokwadi yamuri kuita ndichikuudza kuti hamusi muri dai ndakuudza kuti muri izvo dai mundidaira kuti ichokwadi sekuru. Ha ndakafamba kwakati zvokwadi ndikazvinzwa. Ha chokwadi ndinonzwa zvakati. Ipapa. Ngadai zviro zvamuri kundiita ipapa. Zvakangofanira hungu yamuri kuita iyoyo yaifanira kuita hungu futi yekuruchiwo kwandiri kutaura. Muri kupanzwa? Zvino imi ambuya ndinokuchenesai asi nhamo iri mukati mevana venyu ndiyo iri kufanira kupera. Pamusha wenyu chaipo hamuna zororo ambuya. Munhu paanofamba zvinhu makambozvitevera. Hai chokwadi teteguru. Panofamba zvinhu zvinoti gidi gidi neusiku zvimwe zvichichema nekuchema. Ah, zvechokwadi. Usiku neusiku muchirara muchitsikirirwa. Muroyi anotsikirirwa here imi? Hai chokwadi teteguru. Izvo zvinhu zvacho daiwe zvaive zvenyu. Muri kudiniwo imimi zvinhu izvozvo kuti dzimwe dzimba dzinzwewo zvinhu izvozvo. Muroyi anoda kuzonzwa zvinhu zvake zvitikiti baba. Muchishungurudzikana. Haa chokwadi ndikaenda kudomboshawa kwacho handirari. Handirari. Mazizi zvichii chokwadi muri kutaura sekuru. Hamurari. Handirari. Handirari. Zvinototi ndezvenyu here? Hmm? Asi si zvenyu apo. Muri kutumidzigwa. Zaiwa endai unovatambudza. Endai unovatambudza. Muri mukati memba hamuzorori kumba kwenyiko. Hayi chokwadi. Zvimwewo zviri kubva mukati memusha wemurume ndosaka ndabvunza kuti murume wenyu apa wamuri kugara naye ari kupi apa nekuti ane nyaya dzakewo dzanofana kumutsanangurirawo ndosaka ndiri kumutsvaka. Aiwa nhasi asara pabasa. Dzimba yake. Chero asara pabasa ndichazoda kumuona nekuti ndida kumuudza kuti zvinhu zviri kutekaira pamusha wake zviri kubva nepapi. Zvino vari vekumusha kwenyu vakabva vaita munzi ainonzi kochemukoche kudai. Hauroyiwi kane munhu wepamba apo iwe usingamuzivi asingazive mutupo wako. Chinotanga ihama yako kutanga yatungamira mberi. Chero munhu akafa chaiko achienda kunohiwa kumakuva nevaroyi ava. Chinotanga ihama kunovhura guva iyi. Hakuna mutorwa anovhura guva remutorwa ava. Harivhuriki. Koda hama yake inenge ichiita mabasa akafanana neapi? Kana kuti pada hama iyi ndiyo yakauraya kana kuti aiwa vatorwa ndivo vauraya asi hama ndiyo inobva yanzi aiwa shamwari aiwa handiti mabasa edu ndemamwe chete saka wati tiite sei unohyawo kachidambo zvino handika unotivhurira wosvika wovhura voita havo zvavanodini zvavanoda zvino zvichirova pamwe chete nevanhu vanochereketera vanhu chinotanga ihama yako kumberi kuti uzoroiwa hama yako ndo inotanga mutorwa achizodini zvino imi makabva maita munyama wataa ndichimbotaura uya kuti mutorwa akapinda hake handizvo asi zvimwe ndezvemhuri yani yenyu avo ikwamakaroorwa wachipindawo papi kuzobatsira mhaka nekuti murume wake murume wenyu imi aanewo mavengerwo akaitwa mukati memusha wani wake akaberekwawo mukati memusha une urombwa hushereketwa ndo musha waakaberekwa zvino imi vamaberekwawo mumusha mune urombwa neushereketwa ndobva zvabatana kudai haa musha iwacho iwo unoita kanyama tombe chaiwo pane chakanaka chinobuda ipapa hapana vekumukadzi vanenge vachiti ngatibatsiranei nevekumurume vanhu vaviri ava vanotinetsa toda kuvashungurudza zviite zvavari kuda handisi yangu kuti muroyi anoziva nei pakunetsa vanhu sezviye ndiye anozviziva dai anga aripo ndaichiita zvekubvunza kuti unowani asi vese vandakabvunza vandakabata munhu havana mhinduro yavakandipa kuti vane zvavanowana vese vanongoti hapana sekuru. Ukapinda mumba memuroyi kana ukaenda kumusha kwemuroyi, ndinosvikogadzikwa imba yekuti vanga ndichadonherwa ndiri imomo yakarereka kudai wani. Humwe uswa husina kupfirigwa rimwe denga uchitoona kuti iri izuva kana ndiri kuona nepapi. Asi huroyi hwakazara mumba. Nyoka nenyoka nezvichiri nechii nezvikango zvirimo mumba. Ari kuzvishandisa zuva nezuva asi imba yakarereka kudai. Unoivakirwa here nemwana wako iye akafamba kuzonzwa kunzi uri muroyi? Haatombokuvakira. Hakuvakira. Ukasvika pamusha pemuroyi unogona kuona tumabagwe tiri tushoma shoma turi papa. Zviri kureva kuti sadza racho akutonetseka raro. Danga remombe rakapera kufa rese kuti fo. Vamwe aimbouraya akachipa zvinhu zvake kuti zvisamboya vanhu ba. Nembudzi nembudzi. Unoona papa pachifamba kahuku kamwe chete so kudai. Kana kari kazekesa kanenge kakadai. Chikaona kachiti tori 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 kachitarika tarika. Zvinhu zvese zvakapera kudini? Zvakapera kufa. Zvakafa neiko? Nguva iyoyo. Ndozvinoita vamwe izvozvo. Zvino imi muchada kusunungurwa kwenyu nekwemurume wenyu. Muri mega kudai so muchasunungura kwenyu nekwemurume wenyu uko. Asi murume wenyu ndiri kumuda panapa. Nekuti vada anozoona maa kuzofa pane mishonga akazoziva kuti pamba pangu zviri kufamba sei. Iye ndinofanira kumuudza maitirwo aari kuitwa nehama dzake. Ndinofanira kumutaurira urombwa hwakabata hama dzake. And ndinofanira kumuudza zvimwe zvinhu achidaira nemuromo wake. Handidi kunyaya munhu asipo. Inini vanhu vanozviziva handidi ba ndoda kuti auye pano ndimutaurire nemuromo wangu ndoga nekuti pada muchatutsira pada muchakamudza saka imi nhasi muri kuita penyu asi pachidimbu ndiri kuti murume wenyu iyeyo ndoda kumuudza zvandoda kutaura naye pamusoro pemhuri yake nezviri kuitika pamusha penyu izvi zvikara zviri kufamba pamusha penyu izvi chasara kurohwa matama aya mukamuka makati kungunya pamusha ipapo ndikutaurira chokwadi makamapotsiwa kangani pamusha penyu apa Makapotsiwa kangani? Munenge muchashaya kubata badza kupinda mumunda kurima nekudya mheni. Zvakaoma. Hai chokwadi mheni yakatotirova. Zvino mosekerera zvinhu zvakadaro ndopandati mumusika muchakwachamugwa matama aya. Mukavana vakazonzwa kunzi mbuya vaya vati vati wataridza mudenga zvinhu. Saka ipapo ndopandida kukurukura nemurume wenyu ipapa. Pakandikoshera chaizvo. Ndopandida kukurukura nemurume wenyu asipo nhasi ipapa. Pane nhaurwa yangu yandida kuti ndichenesane naye ipapa. Murume wenyu ipapa. Tikanga tapedza ipapa ndoziva kuti aiwazvo ndaakusimudza ndima dzako dzekuti musha uwu ugone kudini usapinda zvinhu zvese izvi. Saka ramafambira nhasi muchaita renyu nevana venyu ramafambira. Remumusha kwemurume wenyu mutorwa kana azouyawo ega azvitendera ega tozosimudza matare emumusha make tichienda mberi. Handi kusara kwaita ati hanzi ita izvo kumusha kwenyu. Zvese zvezvikunzi nezvekumusha kwemukadzi. Zviro wati kwaka hakuna. Zvese nezvekumusha kwevakadzi varume musadaro kwenyu. Kwenyu hakuna. Pamwe zvekwako ndo zviri kutoita mheno ipapo. Ah, anyepa ndichamuudza andinyarira kupi. Ndikutomuda vanhu ava. Ndikutorevesa muchisvika mberi moti tafamba baba womwana. Asi kwatafamba zvedu takunzi zvakati zvakati zvakati. Asi iko zvino zvanzi musamusha ari kudiwa. Kwai huyai kuno. Nekuti ndimi samusha. Ndingasvike sei pamusha penyu imi kuzokubatsirai dambudziko riri kuitika samusha asingazvizivi. Chero akazviziva handidi kuti mumuzivise nemuromo ndoda kumutaurira zvanditi mazwa andoda kumuudza. Agutsikane. Anosimuka neni achimhanya. Kutandara matare kutandara. Ndizvo. Ndo kutandara kwedu kudya kwedu kwemazuva ese ikoko pano. Ndizvo. Eh. Kutandara tichiponesana tichitaurirana chokwadi tichiinda. Upenyu ndo kuti mupore ka. Kutosvinwa mota chaiko kunotorwadza. Saka zvakaoma. Ndizvo zviri pana ambuya. Aiwa ndosaka tauya kuti muti biso makwekwe. Ndizvo zvandati ndikuzivise. Saka ambuya imi vasikana kana muine mibvunzo panhau yandambotaura iko zvino mondibvunza. Naimi mbuya kana muine mibvunzo panhau yandataura zviri kuita kuti zvishate mukati memusha ndoimba ndozvandatsanangura. Kana paine zvimwe kana muine mubvunzo Ndiri pano, handina kwekuenda. Aiwa, pamusoro teteguru. Eh, mubvunzo zveshuwa ndinawo. Eh. Wokuti ko ava vari kunditema nyora kuti vachindishandisa vari kudei kwandiri? Iwewe hauzi kubva kare kare muchikura, ndizvo? Ukabereka ndumurwa dzako shanu, pashanu ndumurwa dzako idzi pada vaviri vanowirirana, pada vatatu havadini. Mukusawirirana kwavo mumwe pamwe ane zvaanenge akabatawo handizvo, asi achiri mudiki haatangi nekubata zve munenge muchikura muchiyaruka, wozoti aiwa ndaane zvangu izvi zvino ndochidini munhu uya kuti ndimupfidzise nekuvenga kwandakamuita kuya chirega ndimupe katuri kwaka mangwana avengwe nehama dzese akura achifa achitambudzika hama dzichimuvenga kana paanovigwa anenge achiita zvekukandwa kudai kunzi afa muroyi uyu asi achikwenya kamunhu nekasiyana achiziva kuti ndini honzeri wenyaya iyi nechemumwoyo anenge achiti aiwa ndazvigona Munoziva munhu anoroya chero munhu ukamubvunza kuti munhu yakakutadzirei anoti hapana. Makambozvinzwa? Ini ndinobvunza vazhinji muno vanenge vachiroyiwa ndokuti iwe uyu wakamuroyerei? Ha, hapana. Ko uyu wakamuitirei izvi? Ha, hapana. Godo badzi ndo rinotanga kunopinda mumwoyo ndei wobva achitsvaka zvekuita kuti ndochidii. Ini muno chero ndikabata muroyi ndotsvaka zvekuita handingambomusike. Munhu nemunhu ane zvaanoziva. Ndotsvaga zvekuita kuti zvino zvandamubata kudai ndikangozvitaura badzi ndomuti nevana simukaenda kumusha anosvika akapamha kakumberi uko. Saka aiwa ndinotoziva kuti ndichibata pano ndobata pano ndobata pano. Kumupedza simba rani rake. Kuti paanosara kubva pano anenge angova zuru rakasopinda nyoka kani. Ndito anochitosimuka pano ndichiseka ndichifara zvekuti tu. Pamwe hama dzake dzese dzingafara asi mumwe vangu muchifara ndichiziva kuti hauyu ndapedza nayo. Murozvanzwa. Saka imimi muroyi musambomutarisira henyu kuti makambomubira, makambomurova, makambomutuka. Haiwa. Muroyi muroyi chete hafa akachinja. Ende munomushandira kusvika ameni. Nekuti chinotanga hutsinye pamwoyo wemunhu. Hutsinye ndohunotanga neziso dzvuku rakatarisa munhu ndo rinozotuma kuti munhu aroye munhu mangwana, ndo rinozotuma kuti munhu anga achizoita rakaipa pamunhu. Kutanga hutsinye negodo chairo chairo. Mumwe munhu munenge marara musina kudya apa akakuonai kudai mageza nemvura badzi onzi ah, ava vakatsvinda zvinda kwapenya penya, saka vari kuzviwana kupi? Vasara nei venyu mumba mavo imomo? Zvinonetsa. Muroyi kana ukamupa mwana kuti idya kuswera mangwana mbai mbai anoda mumwe, haatendi. Chero mukamuda nemwoyo upi haatendi. Ndipo saka ndichizotaura paya dzimweni dzenguva vamwe vacho vanoda kupota vachidzoserwa maitiro avo anoita. Hazvinzwa. Hapana chamunosekerera apa, ndichasara ndichikuudzai zvekuita. Hazvinakidzi zvinhu zvakadai izvo. Ndichakutaurirai zvekuita zvacho kuti munozvifambisa sei. Nekuti hazvinakidzi. Mangwana ndimi makupiwa munongedzo wakaipa. Mosvibiswa kweso, moshaya mafambiro mune vanhu. Iye ari ko adii kungobuda pachena uri wacho unonyadzisa. Haunyadzisiwo. Kana akanaka utsvaga ugauneta unyadzisa. Iye kana achitoda nezvangu izvezvi ngaauye kuno ndimuudze kuti uri muroyi. Kana akatokubvunzai mumuta kuti iwe shamwari wakandidzwa murume wangu ndichikudza kuti uri muroyi. Hindei kwakataurwa kunzi uri muroyi variko. Vanobvuma here sekuru? Vanhu vacho havabvumi. Vanotadza nei? Ah, vabvuma. Ndiri kuti kana vazokubvunzai pano pamusha wakatenderwa pano kusvika pano. Ngavauye pano ndivabate ndega ndivaudze. Ah, nekutaura kwacho hatitaudzani. Hey. Hatitaudzani nevaroyi vacho kuti ndivasvikire kuti kune dare riri uko. Ah. Hamutaudzani? Aiwa, hatitaudzani. Zvino mudzimu wakapedzisira rinhi kuuya? Kutaura chokwadi sekuru. Ndaimbofambidzana nevana ava, vana hanzvadzi yangu, ndaifambidzana navo tichienda kumatare. Tichienda kumabira, tichienda kupi nevana vanzvadzi yangu. Ndakazosvika nguva yokuti tikaenda kumatare kubira, tikadeedzwawo nevamwe tikaenda kubira. Tinosvika kuyoko topiwa basa rokuti vhenekaiwo chi vanhu. Ndopakatanga mvire mvire idzodzo kune vana vanzvadzi yangu ivava, vamwe vacho ivava. Taifamba tese asi vakazondigadzirisa vachitaura vachinditurika zita rokuti inini ndiri muroyi, ndiri muroyi. Inini uroyi hwacho handiuzive, kuda uroyi hwokuzamu kana kuti kuda uroyi hwokuti ndakaenda kunotemererwa kuti nditsvage uroyi, inini handiuzive, handiuzive. Ezvinezvi handitaure navo vasikana ivavo kuti ndiende ndinovaudza kuti handei kwakati, anobva kuti maona chii kwatiri, maona chii kwatiri. Ndakazosvika pakugumbuka Mbuya. sekuru. Ndati mudzimu wakapedzisira kuuya rini? Nga mwedzi wapera. Mwedzi wakapera, vasikana manga muripo here mwedzi wakapera? Haa, havandigare navo. Nyaya dzatiri kukurukura muno, unenge uchimboti kudii mudzimu wenyu imimi panhau dzatiri kutaura muno? Kana uchiwauya mudzimu unotaura kuti inini ndakambonikidzwa, pane vanhu vakakanganisa mudzimu wangu, vakakanganisa mudzimu wangu, saka mudzimu wangu wakatsama. Ezvino kana zviroto handina, handiroti. Ndikarara ndinongorara ndichirota vanhu vakafa vachiuya vachirara neni. Vanhu vacho ndinotoziva vanhu vakafa vacho kuDomboshava ndo vanotouya kuhope kwangu vachiuya vachirara neni. Saka handizivi vakafa vachiva eh vakaora here? Vakatofa vachitouya, ndichitomubvunzwa kuti iwo wakafa kare uri kudei kwandiri, zvaka nditokuda, nditokuda. Saka zviri kundinetsa mbuya, ndauyawo kuti ndicheneswe, kana ndiri nini muroyi ngazvibude pachena. Nhai ambuya, Chokwadi. mubvunzo wangu inini hausati wanyatsopindurika. Imimi mudzimu uyu pauri kuuya uchitaura nhaurwa dzekuti pane vakandisunga, vakasungiwa ava havatauriki here vakasunga, uyezve vakasunga rudzi rwupi zvekuti vanosunga mudzimu? Uyezve pamakatanga kuita basa iri muchiti mukasvikawo kumabira munotanga kubatsirawo vanhu muchiita sei, manga musinawo here kusimbiswa zvekuti mudzimu haugoni kutsipikwa kana kuvharwa? Ndandisati kusimbiswa. Makangotanga kusvikirwa nekutotanga kubatsira vanhu? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Saka mukubatsira kwenyu kwamunoita vanhu, makabatsira vanhu makore mangani, nguva yakareba sei? Nekuti mukubatsira vanhu unosangana nemamwe masvikiro, inguva yakareba sei? Ndizvozvo. Ah, ndakaita kwe3 years. Hanzi makore 3. Makore 3. 3. Zvamakaita pamakore 3 apa, handiti maitosangana nemadzisahwira? Aiwa, ndizvozvo. Ariko here madzisahwira aikunongedzai kuti muri muroyi? Madzisahwira hapana aitinongedzera kuti muri muroyi, hapana. Nekuti zvatiri kutaura hapana masahwira aya anogona kuzvinzwa ka. Saka ndipo pandiri kubvunza kuti pane here sahwira wakakunongedzai kuti imimi munoroya imi? Aiwa, hapana sahwira akandinongedza, aiwa tateguru, hapana sahwira akandinongedza kuti muri muroyi, hakuna. Saka ini ndiri wechingani ndiri kurambana nazvo? Madzisahwira akawanda, akawanda. Imimi pamwe muri wechi10. Hanzi pada muri wechigumi. Zvino zvazvirizvo izvozvo, uyu mweya wekumakuwa uyu wamunomutsirwa kune vanhu vakafa ava chinyi? Ndozvendisingazivo. Kuti varambe vachitevera nemi vachiuya vachivata nemi ivo Ndozvendisingazivo. vakafa kare. Ndizvozvo. Bviswai nyora dzamakatemwa dzimbuya, mubviswe bvuri ramakapfekedzwa. Ndiri kutaurira kudai so mangwana tichazorigara dare muchiita kuti sekuru munenge ndimaindimutsira vanhu vakafa, Aiwa. asi dziri hama dzenyu idzo dzidzi. Bviswai bvuri ramakapfekedzwa, mokweshwa nyora dzamakatemwa. Mukapedza izvozvo, hakuna munhu akafa anouya achivata nemi imi kuhope. Muri kuzvinzwa? Aiwa, ndikuzvinzwa. Wamunoti munhu akafa anouya achivata nemi, ivo vasiriwo. Kwavanongodii kungofamba masikati wongouya kuti ambuya ndinokudai. Zvodii kuita saizvozvo? Saka ndida kukupangidzai kuti vanhu ava vapenyu vanofamba. Wonyepa kuya nezviso zvevanhu vakatsakatika kare kare kuti zvizonzi imhepo dzakadini? Dzevanhu vakafa. Asi ivo varivo vari vapenyu vachifamba kudai vachiuya kuzokushandisai usiku makarara. Bviswai chavakakuisa icho ipapapa kana mudzimu wacho ipapapa namaika. Ndipo pandinotaurira vazukuru pano muri kunzwa soko. Ndogara ndichiudza vanhu pano rega kungoti badzi ukangonzwa kuti rangu mudzimu wangoti kiriri pano wakutotanga kutekaidza basa usati wagadzira waro. Hauna kwaunosvika nokuti ndoziva kuti pamberi apo uchazorwa. Vavengi havaperi. Ndizvozvo. Vanenge vakateerana newe kudai, vakaburitsa ziso kudai. Unopedzera zvanzi vaimbova nemudzimu. Oh. Vaimbova nemudzimu. Oh. Mudzimu wacho hapasisina. Oh. Unovharwa mudzimu, asi ndichaudzosa futi. Ndichaudzosazve, ndichada nguva yekutozotaura navo nenhau yatiri kukurukura panini. Tinotenda. Nekuti hakuna mudzimu unosekerera homwe ichiitwa zvakadai izvi. Ndizvo. Manenji. Hakuna mudzimu unosekerera izvozvo. Ndoda kuti unditaurire kuti zvii zvaunosiya homwe ichiitwa uyezve iwe unobvuma kutsipikwa sei. Ndizvo. Pavakauya mudzimu woga woga uchiuya unoziva makoma awaidya mudzimu woga woga. Ini handina kutanga kuti homwe itange kugara pachituro apa itange kuti aiwa ndiri kubatsira vanhu kwete. Ndakatanga kuifambisa mativi mana ndikatanga kuifambisa kwese kusvika kuda kuta kunosvika kuMozambique kunenge kudande kwese kwese kuchibondo kwese uko ndakaiti ngaipinde netsoka iyi. Mativi mana ose hapana paasina kutsika netsoka dzake idzi. Mitsanyo nemutsanyo achitsanya. Bota nebota rezviyo rinoiswa mishonga makoma kuti nekuti vashereketi vanotokutevera vadzi pakadai apa. Ndakamuhisa kare asati akutanga kubatsira vanhu kuitira kuti kana ndichinge ndazotanga hwaro hwangu ngauzoregera kudambuka pamberi nekuti zvinonyadzisa mangwana. Zvino nanhasi dai zviri izvo zvamakaita naiwo mudzimu wacho iwo ndida kumbovhunza dai zviri izvo zvavakatanga kutaura veduwe aiwa ndakanga ndichiya makoma akati mwana uyu mangwana atizosangana nezvakati ngaagare agadzira hwaro hwebasa iri kuti rizorega kuvhiringidzwa kudai nhasi. Endi vanhu vakaita semi mangwana hamuregeri kuudzwa uroyi ba. Haa muri muroyi. Haa saka mudzimu wacho wakafamba sei? Woti mudzimu wacho uri kuroyiwa futi. Uchirepa here mudzima? Mudzimu wakazorora kai kai. Woti uri kuroyiwa. Mudzimu wacho haa wafuratira waenda uko. Iwewe wacho uri zvese hapana. Inhau yemunhu anenge asina kusimba iyoyi. Basa ramunoona iri rine makuva pasi. Basa ramunoona rine vavengi vakawanda ramunoona iri. Harisi nyore rekuti kungoerekana vangoti sekuru ndakamboudzwa kuti ndine mudzimu. Unonzwa sokunoseka vamwe vazukuru. Eh. Sekuru ndakamboudzwa kuti iko zvino zvine mudzimu. Saka sekuru dai matotigadzirira mudzimu iko zvino zvimudzimu. Unotobatsira. Haisi nyore ba. Eh. Muromo wako wakaudzwa kunzi une mudzimu. Wakaudzwa kunzi une chinyi? Mudzimu uya kana wauya haisi nyore kuti unogara kubatsira ruzhinji rwose. Nekuti mafumu anenge akatarisana nani? Ndaudza uyu uri muroyi wekuti akasvika kumba kwakanondisekerera. Ah, Ndasvika ndakuda kuponesa mhuri iyi. Munhu akavaita zvari kundifarira here? kwete. Inini wacho ndogara ndiri pano here? Kana kuti ndichamboenda homwe yombosara yega. Ndizvozvo. Ko ikatungwa nenyanga ichisuka ndiro. Ndizvozvo. Ko ikatungwa ikarohwa zvematsinga nzungu ichigeza nhumbi. Ndizvozvo. Saka iye pachake nyama iyi inofanira kugara yakadini? Yakasimba. Yakasimba. Makoma anodyiwa ichikaranga muropa umu. Ndizvozvo. Nokuti kana ukati haa nhasi ndomutumira zvishanu hazvisviki, Hazvisviki. zvinorova nako. Ndizvozvo. Handizvo. Mangwana ukati rega ndinotarisa muchiringazuva changu ndione kubata ichi ndimubaye nyanga yakangwarisa chaizvo ndinoibaya nhasi inofa. Haafi. Uchida kubaya kudai unoona yowe roko rwarwadza. Uda kubaya yowe zvaramba. Uda kutarisa kudai mumvura macho hamusi kubuda munhu wacho. Mbuya, basa iri rakaoma iri. Haungotangi kuti ndakungotanga kuriita kwete. Ini ndiri dzviti ndakazviziva kuti ndine matare ari mberi akakura. Ndikati kwete, hakuna munhu anogara pachituro apa kusvikirwa ba. Ndauya ndini ngahi makoma angu andairwa kuhondo ndo andakamuhisa. Ini ndakapona nguva yehondo, handakureva nenguva yehondo iyi. Ndakapona nekuhya makoma, ndakapona. Zvino ndo andakatorawo ndikati chana ichi chichiri chana, hachina zvachinoziva, regai ndichipe makoma chihye. Makore awandisa aya 11 rino rikapera rikapera kutera 12 nezera raari irori akatadza nei kubaiwa pesa ndopandiri kukuudzai kuti zvinobayisa mwa dzimwe n'anga dziuya dzati tsveya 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 abaiwa tsveya tsveya abaiwa waro wamatare wakahumisa sei kweyu apano apano mudzimu uchiri kupanda matare ah, sekuru ndo zvinhu zvandogara ndichitsiura vanhu izvozvo haikona kungoti ukanzwa kuti une mudzimu ukaona kuti mudzimu wako waakutaura matare wobva watoti uyai mese tikuitire matare uye zuva uri kuitira matare iwo hausati waane zera nekurwa nehondo idzi dzimwe wabatsira munhu mhepo iya yasara kwauri dzimwe waita sei mhepo unofanira kuzoziva kuti mhepo iya hai ndikabatsira munhu haifanira kusara kwandiri ba inofanira kuenda nei nematondo zvino iwe wobva watakura zvese woremerwa woremerwa nemutumbi wemunhu wese mudzimu unosvika pakudini apa mudzimu wacho hauna kusimba uko varoyi nevaroyi unosara waakuzosara waazuru rakasopinda nyoka kare sezvawaita nhasi izvi ndakaona vakawanda vakasara vakadai so nenyaya yemavambiro amunenge makaita kumashure mudzimu kana uchitanga kuuya mumusha ngauite basa rawo avaiita kare nemakoma aidyiwa kare kuita kuti basa rauda kuita ngauzosvika homwe kusvika mukuparara zuva iroro kusvika mukufa basa iroro risina kuvharika kudzimaidzika ezvi taakutangidzazve kutanga kuti mudzimu huya kunge tiri kutanga kudaidza mudzimu usanga usingaite basa ndizvo here nhai muchembere zvataakuita pane izvi aiwa kwakutotanga motongotangisawo ka teteguru mongotangidzawo pazvakaperera ipapo motangirawo ipapo kuda kucheneswavo Unofana kuti munhu akakuchererai rinda ngaaripinde ndiye kana kupinda mwana wake. Akauya akakunangisai pfuma achiti ndokubayai ngatitende kuti rinobaya baba wake chaivo vamubereka. Chokwadi. Ndo zvinoitwa nevanhu vanonzi masvikiro mazvinzwa. Masvikiro haangonzi afa nyore kunzi svikiro ranzi rafa. Yemika svikiro ranzi mudzimba harisisina nyore. Pane zvakaitika kumashure. Chokwadi. Ndipo patinotika tinozobvunza isu vana Shumba kuti mudzimu wenyu vaivepi zvakadai izvi. Saka aiwa mbuya enderera hemberi nemubvunzo. Tazopinda nyaya yemudzimu ka. Asi izvo zvevarume vekumakuwa ndakuudzai kuti vanhu vapenyu. Ende ndida kuziva kuti mumwe musi tichigara dara riro rina Robert adzoka kuti varume vaya maakuvaziva poshi. Piri varume vaya havachauyi kuhope dzenyu. Saka tichazobvunzana zve zvakare naRobert kuti ya ko zvavaiti vakafa wani. Munodirei kureruka kudai zvekuisigwa mumhepo dzevanhu vakafa izvi? Hambuya imimi ka mandinzwisa biyo biyo chayangu inotokwira. Kureruka zvokwadi zvekuti munhu anoita zvaanoda nenyama yemutumbi wemunhu anosvikirwa. Ichokwadi teteguru, ichokwadi teteguru, ndozviri kuitika zvako. Vanhu vakuchireketa chero uchisvikirwa ukaita zvekupusa zvekuvata kudai ah, unodzikandirwa. Ichokwadi. Hakata dzacho ka unodzikandirwa kudai ukadzitanga udzikanda ndiwe. Wadzikanda ndiwe mangwana wakunzi ah ivava ndivo vari kuita izvi. Ichokwadi. Imi ndakuudzai kuti bviswai nyora dzamakatemwa dzamunoshandiswa nadzidzi. Mobviswa bvuri ramakapfekedzwa ipapa. Zvopera nhasi kwete mangwana. Nandidi zvemangwana ndoda zvanhasi. Tozosangana patinoonana. Patinoonana zvakare uyo anenge aripo murume muchitaura kuti tava papi mega nemuromo. Imimi haiwa bviswaiwo pamhosva dzisiri dzenyu. Vasikana kana muine mubvunzo kana Robert aine mubvunzo haa ini pangu ndapeta. Rega titombozoona vasikana. Vasikana ndimaperekedza ka amai. Ya, isusu tavaperekedza asi tanzwa nenhau yeda kuri kubva dambudziko riri kuuyawo kwatiri isusu semhuri asi tine inini mubvunzo wangu uri pakuti saka mhepo iyoyo yekwaamai ndiyo inotipawo kugara tichirwara here nekusangana nemamwe matambudziko ekuti vamwe vari kusungwa havasi kubuda muzvitorongo vamwewo Tine mwana wehanzvadzi yangu ari kungoitawo zvisiri kunzwisisika musikana. Iye mwana atinetsawo iyeye. Saka handisi kuziva kuti ndo zvikwazvo. Ndataura nyaya mbiri sekako Robert. Ndataura nyaya mbiri pana. Ndikati zvimwe zviri kubva mukati medzinza revana venyu. Zvimwe zviri kubva mukati medzinza rani? Ramai. Ndataura zvinhu zviviri kare. Vakati mhepo yaamai iri kubva yaenda kuvana. Zviri kuitika kuna amai zvakanzi hazvizo zviri kuitika kwamuri here? Ndipo mamidzi dai pai pai pai. Hamusi kupinda mudzimba muchibuda. Kupinda tichibuda. Hazvizo zvaitwa naamai. Yeah, ndizvozvo. Ndikati zvimwe zvobva zvazobva kupi? Kudzinza revana venyu ndavaudza. Ende matare kana achiita kwatetekera ndakuudza kuti muchandibvunza. Aundishandisa. Bvumai kuti amai zviri kuta. Mama akakumirira kuti yanzeve vazoda kunzwa kuti mai muroyi. Muroyi chete. Saka nyaya yabva yachinja. Yachinja nyaya yamai havana kunzi muroyi vabva vakanganwa zvavainga kuda. Havachateerera manje vakuti hazvino. Unenge uchizvitongesa kati hazvino hazvino dare richifamba hazvino. Ndichitaura paya ndichitaura kuti zvimwe zviri kubva kwaamai zvimwe zviri kubva kupi? Kwehama dzenyu imi. Vanga vakamirira chete kuudzwa kunzi mai muroyi manje havasi saka uchaita sei? Ende handichiziziva kuti uchandibvunza. Handikati makanyarara hamusi kudaira. Muchandibvunza mozoti paya paya ndokuudzwa kuti ndapataura. Uyu chayanga akati mama kamirira kunzi mai vari ndivo vari kutiroya. Ndo zvamama vaya vakafunga kuti vachanzi ndimi muri kutiroya. Zvino zvavasiri zvinonyadzisa matseketsera pasi. Havasi muroyi. Chainetsa sekuru ndainzi inini ndinonyanyowirirana navo stereki saka ndinoziva zvavanoita nevamwe vangu vaitondipandukirawo zvavanoita zveiva zvouroyi ka izvozvo. Oh, saka iwe wakati aiwa ini handimi vanoroya vega. Aiwa inini zvakangondinetsawo ka. Ndizvozvo ka aiwa. Ini ndaivarambira kuti havaroyi. Havaroyi amai venyu ava, zviripo ndozvandakutaurira izvi. Regai ndivashande tozoona kuti zvandataura pano zvinopesana here nezvandakakuudzai. Mozvionera mega. Taiwa ichokwadi ichi. Nesu vanobva matishandawo ka kuti tigare zvakanaka. Aiwa, mama kanyarara vane ngwadzi. Tachiteerera tachitanga Ah, imi dai pasina amai yenyu dai mauya kune. Tasingakuzivi. Mama yazoteerera huroyi hwamai, manje svoni. Kwamakabvaita navo amai ndekupi? Isusu taenda, ini ndinoenda kuchechi. Saka ndinoenda navo. Ndaitovashedzawo kuti huyai timbonzwa. Asi vachibatwa. Vanga vasingabatwi. Ameno vamwe vaienda kwavo kwavaienda ndo vaibabatawo zvavaivabata. Asi ini handambobvira ndambonzwa chakaipa. Hai changamire pana mai ava handina mubvunzo nekuti ndo vakatondidana, vakanditsvaga vakandidana, ndakaenda kumba kwavo takagara kumba kwavo. Zvamataura ndo zvavakandiudza vega ivo, ndinonzi zvakati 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 zvakati. Saka zvatakataura izvozvo ndakazvitora ndokuzviisa mudura, handina kuzviburitsa pachivhitivhiti nekuti vanhu vanozoti n'anga yaRobert yakanga yatozviona kudhara. Saka ndakabva ndati saka ndakazvitora ndobva ndanozviisa chi mudura. Nhasi ndauya kuno nezvabuda muno ndozotanga kuburitsa chekutanga chiye ndozoburitsa chanhasi vanhu vachiona vega kuti aa ndozviripo. Saka vo vanobva vati n'anga iya yakanga yaona. Yakanga yaona pachivhitivhiti ndakati oh ah. Inini. Ende handina kana kutovaudza. Ina gombo reshumba akainzi rakauya gombo badzi rakangodaiwo. Yakamuka yose yakakwana shumba iyo. Yakakwana. Vangani nhai veRobert vanouya vachinyepa? Vachikunyepera nyepera zvakazodai. Vanotouya kwatiri. Ndinomachinja. Ndinonzi ndiri muroyi iwe ari muroyi zvavo. Tozouya kuno kuzozonzi haiwe. Ndinonzi vasvika muno ndovabata. Wobata. Wobvuma. Wobvuma. Vamwe vanzi ndinonzi ndakaromba wosvika muno ndovabata. Vamwe voti aiwa ndiri kunzi ndakaroyiwa nanhingi ndoti aiwa kwete. Kwete. Mirai hamuna kuroyiwa ba. Makazviitira mega zvinhu izvi makafamba makadai. Handinocha nei ndichizivawo pamusoro penyaya dzacho ini. Ndinotozongozvionawo ndaapano. Semapindiro amaita. Ndofunga patoo nemasvondo maviri chaiwo ndasangana naamai ava. Ndakatozovaudza nezuro kuti tiri kusangana kwakati nenguva dzakati. Chiudzaiwo chi hama dzenyu. Kuitira izvozvo kuvhara iva vana vacho ava kuti n'anga yenyu. E zvatinenge tichiita isu tinenge tichinyora pasi tinenge tichishandisa ichi. Kuitira kuti anizenge aita nharo. Hapasiripo here patakataurirana? Buritsa yakoyi. Hapasiripo here apa? Hapasiripo here apa? Ah ndizvozvo. Ndizvozvo. Nezuro ndopandakazovati zvaita poto yaibva tiri kusangana kwakati nenguva dzakati kana muine hama dzenyu chiita se chidziudzaiwo kuti zvanzi mangwana apa tinenge tichivharidzira nhaurwa dzekumashure aya vanomuziva vanozivana vanozoita sei aiwa tinongokuudza mangwana kana wakasununga mangwana wakasununga here bongo handi tosangana pakati ya nekuti vanhu ava vanhu vanonetsa vanhu havagutsikani kuti vanhu vataurire kuti aa munhu ndakangosangana eh. Naiva kuchimboda kutoti mutonitenderawo amai ava kubva pana vanhu vese vanditendera kunotaura navo vachitsvaga rubatsiro amai ava vakatondipa mari yemafuta ndikati zvino nenhamo yamanditaura kuti muri kuchengeta vazukuru gumi nefararira maakundipa mari yemafuta aiwa inini handitese handibhadharwe nemuto iyoyo vakada kutochema vakati ukadaro ukasagamuchira unenge wandirwadzisa nekuti zviri kubva pasi pemwoyo wangu motonditenderawo shuwa vakandipa mari yemafuta amai makaita basa Eh, makatamanisa manje Eh, makachengeta zvisaperera paari basi nevari kunze uko rambai muine mwoyo wakanaka tinotenda. haiwa zvinotendwa zvamakaita izvozvo havasi vese vanozviita Aiwa ichokwadi. Eh, mumwe anongotsvaga kupona kwake badzi Aya, ndokwaanoda Ah, ndikatoti gore rino gore rino rese ka richibva richitanga ndo vatondibatsira kutoti mari yemafuta. Ah, Ya chokwadi pamberi. Vamai vandaenda kunotaura navo ndivo vatonditi ah mwanangu mari yemafuta ndakati aiwa ini handibhadharise kana kuti handidi kuti muzofamba muchiudza vanhu kuti aiwa kuti atouya kuno ndakamupa mari yemafuta kwete vakati aiwa mwanangu ndindiri kutokupawo chi zviri kubva kutsi kwemwoyo wangu ndakagamuchira mari iyo aiwa zvinotendwa ndinotenda zvinotendwa vamwe vanongoti huya chete huya unzwe dambudziko rangu asi havazvizivi kuti anoshandisa chinyi mafuta etsoka dzake idzi mazviona asi aiwa ndinozvitenda Aiwa, ndinotenda. atopupura vanhu Aiwa. Vakuru vanoti payagutira hapasipo painozera inozera yamberi asi muchiri pano nekuti basa risati ratanga Aiwa, ndinotenda. Ndinotenda. tirikumbomirirako For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.